Yes. What is up, everybody? My name is Bombshell. You're welcome to my channel. Apo patinongwavha dzakasiyana-siyana tichikuita sekupakururai pa channel ino. Saka nhasi ndauya neimwe nyaya zvekare yangondishungurudza ndamboda kuti kandisiye zvangu, but ndangoti gandiite ndiuye nayo mungoionawo imimi. Pane post yandisangana nayo muzviraunds iri kunzi yabva kuna Hilary Makaya uyo ari kunzi recent girlfriend ya Enzo Aishao. Zvamanje vari kuita vari kupisa kusvika pakuita pakunyorerana masongs iyo ikuzopa futi kuti Enzo azopinda muoni vakomana vehip hop varichitaura kuti hausati wacrowned as king of hip hop. Iye ari kuzvita king of hip hop because of that song yaakaona yatrenda, achifollowa nemafans vachiita vachimusapota. Saka musikana wacho ari kutaura kuti I dumped Enzo because akangoita 2 minutes pabonde, his week pabonde. Saka post yacho ndo iyo irapo kakaswederoko iyo post irapo ndo iri kunzi yani ya Hilary Makaya ichitaura kuti I dumped Enzo because I can't date men like that. Wekuti vanongorova ma 2 seconds 2 minutes 2 seconds obva watoita ufatooti ndapedza hanzi vanorova ma 2 minutes obva wapedza. Bhebhi racho ndeiro raanaro apo iro neiro riri kubuda apo iro futi ndiyechi bhebhi racho ranga rakumhanywa naro naEnzo zvamanje vachinge vakuita vakupisa zvakavapa kuita kutaura kuti no ndamambo wehip hop ndiri kutopisa. Saka ndozvi zvandakati nazvo. Thanks for watching. My name is Bombshell. You're welcome to my channel. And kune team iri kuti tichisvika panapa ikovera subscriber makapinga guys, ndimune yese. Much salute to you mbinga dzemashuwa mafans eBombshell television. Though hangu ndichimbouya nedzimwe nyaya dzandinge ndaita ndarasika, but you are there to guide me and we are here to grow our channel big to be one of the biggest channels in Zimbabwe. Saka tichangongwavha tichikuigirai maprograms akasiyana-siyana, bedroom talk nebusiness talk. Watch out for my videos atikaita ari pachannel ino zvekare. Thanks for watching. My name is Bombshell. Hey, kandisalute team iri kusubscribe newewe wasubscribe nhasi. I have to salute you.